sei nhasi ndiri kuno kwaGaza guys, handikunyeba. KwaGaza ndo kunozikanwa kuti ndo musha mukuru unoitwa zvemapatsi emota zvakasiyana siyana. Zvozvauna kuwana unozviwana panonzi paGaza. Inini ndaisaziva kuti paGaza ndekupi, asi muni uchitotarira kudaika panofamba mota dzakawanda zisingamboiti. Saka ndina bhudhi vangu kana kuti sekuru vangu zvakare vakati aiwa uyai mbakutsanangura ndikudza kuti panonzi paGaza ndepapi, unochohwaruzha kudaiwo so nekuti kuri very busy. Saka sekuru tiudzei kuti zita renyu ndiani uye imimi apa pamune munyasita nezvei, mongotiudza kuti paGaza chaipo chaipo pananoitwa nezvei. Ini zita rangu ndoitwa Enisto Chorese. Ndinogara muno maGaza. Tichishanda muno munoitwa zvese zvemota, matayi, indoita zvemajuraho. Ende zvimwe zvacho zvese zviri mukati ndokuratidza pese vanotengesa mapatsi emota, vanotengesa zvese ndokuratidza kuti Sama nenguva yakadii muripo apa paGaza? Ndane nguva yakarebesa chaizvo. Ndongana atova ma7 years ndiri kuno. Saka matova senior citizen. Ndatova senior citizen muno maGaza. Kutoziva kuti konai apa pane papa pandozika. Noti ini chandokwanotisa ndechekuti uchipinda maGaza muka unoona kuti hamana panosvikika here, kuti hapasvikika apa panzvimbohlisa kakusvika. Aiwa hamukisi panosvikika. Toenda pese ndikuratidza pese. Ndafunga kuti vanhu varume vanenge vachimboundurana ka. Aiwa kana. Alright. Iri bhoro. Saka apa ikozvinesi takuita sei takukuratidzai zvimwe zvezvinhu zvinowanikwa maGaza, uye kuti kana uchiona chiutsi chifungara sechipinda mudenga chii chinenge chinyatsoitika zvakare handitika. Saka chititsanangurirai sekuru maamuchiti pana apa pandipa zvakawanda ndikuona mavhiri ari kuti handisi kuti ndo ari kuputitika zviutsi here kana chii chikuitika panapa. Chimbotitsanangurirai kuti nemamwe mazisimba tiri kuonayo chii chikuitika. Aya mataya aya ndevakomana anenge vachigadzirisa mota dzavavo. Aya masimba aya ndo masilenza anoiswa pasi pemota inenge yafa. Aya ndo makuva uyo anovakirwa aya. Amuna marimu ese aya. Zvese aya magasi okunamisa mota. Amuri kuona zvese. Umu ndo munonzi muna Highfields munotengeswa pendi. Mune anoitawo zvefenicha, mune anosona bhutsu, kune madhiemu anoita zvemawindow screen umu. Vese amunongona ndokunama vese. Izvi zvii zvipombi zviri apa izvi? Zvemasilenza zvemarori. Kuti rori isaita ruzha. Isaita ruzha. Nemashoko acho vese aya. Aya ndo majuraho. Apa pandipa zvemajuraho. Ndo pandipa zvemajuraho. Patinovakisa zvemakoteji nokuisa majuraho zvese. Munovaka makoteji kundiona malights emota. Idzoka apa pana mahardware patotengesa zvinhu, mapatsi emota zvese. Magaraji ese aya. Tichingotengesawo zvese. Saka munhu anenge achitengesa zvanobva aisira here kana kuti munhu unozonoisira mberi? Zvinodhipenda kuti unoda kunoisirwa mberi kana kunoisirwa kuno kunongoisirwa ipapo. Mazivhiri ese. Saka kunowanikwa mataipi nemataipi emavhiri. Aiwa ese anowanikwa kuno nemaspring ese aya. Maspring aya pasi pemagonyeti. Maspring muchireva kuti ndo zvakamonyana monyana here? Zvakamonyana monyana. Yezvo kunowanikwa nengoro futi. Nengoro zvese kuno. Zvese. Hakuna chisingawanikwi izvi. Kunoku zvese zvinowanikwa. Hakuna chisingawanikwa. Nekobhura unotoona kunoitwa zvekobhura. Kobhura chaiye? Kobhura chaiye kui. Saka patenda nepepa? Hande straight. Tenda tiri straight. Hande straight. Hakomana tiri kuratidziwa maGaza. Nhasi asekuru vangu kuti taizoziva kuti zvose zvaunoda muno maGaza unozviwana. Hakuna chisimba. Hakuna iyo kutase oxygen inoshandiswa muekera. Zvese zvirimo panapa. Aya mabhamba emota. Chinhu icho choita setengi. Mabhamba ndo zvinhu zvimasimbi. Zvimasimbi izvozvo. Amotoona rimwe ritogadzirwa rikatoiswa pamota. Saka vanhu vanotanga kugadzira from scratch vega. Vega. Tanga kugadzira vega. Asi utoona mazenga aya unochiona sekutoti mazenga achona haachashandi zvachose. Aiwa anoshanda. Anenge achishanda. Zvese muno mese nemependi umu. Kwese kunongotengeswa pendi kwese. Pendi mese muno mwana TK. Umuto yembo wakamba nezvirema. Papi? Iri kusaidi kwedi. Yakazobviswa. Yakabviswa yatwawo zvakungoitwa munobikwa sipo, munoitwawo zvimwe zvese muno. Aiko ane murume uyo anonzi makusheni echi. Aya makusheni emasitsa. Kutora zvakatoda kutotengesa. Aya kutora kutotanga kutonogadzirisa patsva. Kuti rinake. Kuti rinake futi. Kuti rinake futi. Tena kuti anzimurisire bhibhiri pasaidi. Ndijeje. Vana gumba vane dzungu. Dzungu
kutova amona zvimapaipi zvese nezvemota zvese zvinopinda maredhieta zvese zvamunoona zvese nemalaiti kuno kwese nokunoitwa mainjini emakombi kuno manje vanopindika here ipapa pakaita kumangana kudai aiwa panopindika dzinomunopanana mukana wekudarika saka zvinhu izvi vanenge vachizviwa nepi zvimwana notsvaga umayadhi umu kana kuti paya pane paita mota accident iwo ondotora ipapo munhu unongonotsvaga panogurunurika panotoreka chanenge achidawo ipapo Alright. Nemabhara nemotomaona ndokwanogadzirwa kuno. Mabhara futi. Saka mazenga vanenge vototenga nditona mamwe makusheni aya. Anga itotenga. Iyo rimwe futi ndoramba kuti gasi rakatonzi chipi. Ndiro riro gasi racho kuti. Apa munorishandisa chii kuno kuti? Iri ndiro kunamisa mota nokucheka mazisimba aya anenge aida kudamburwa pamamota dzezaita ma-accident aya. Saka amukwanisi kushandisa moto asi munofanira kushandisa gasi. Tofanira kushandisa gasi. Magasi unoona zvose guys everything. Avo vamwe vanenge vachazvikutengesa takadai. Totena takadai. Ndokumahayesi kunoitwa zvemainjini emakombi zvese. Zvemadepartments. Zvine madepartment. Vemarori vari kwawo. Vemarori vari kwawo. Alright. Ingakudzidza kuperi. Saka iri department remakombi chete. Remakombi chete. Uku ndeko makombi futi. Uku ndeko mascraper. Scraper zvoreve. Iwo marata aya anenge muchizotenga futi panyuwani muchigadzirisa munoda kugadzirisa. Uchigadzirisa rata. Rata akabuda kugadzirisa rata ripasi pemota kape kombi. Ndiko kwacho kwaanenge achitorwa. Wow. Iwe vakata kuzara. Vakazara nesu muno nesu. Ndikutozviona kuti makazarisa kuti zvokuseka. Tichamunoda mutochiwana imo muno. Apa nzira yacho nimoita zvekutsokodzorana. Aiwa nzira ndiyo kutsokodzorana zve. Timose mukwani. Aiwa ndoti mese. Ukazongodziziva here kuti ndokombi dziya dzanga dziri nyowani. Aiwa auzozizivi. Mota inobvuma kugara pasi wedu kuti accept to sit down. Aiwa inogara. Ayanga ari mabhazi. Ayanga ari mabhazi yazvimacosta zviya. Yeah. Ava ndo vanotowa mota vamwe. Ndo vacho vamwe. Asi munhu unokwanisa kutenga chinhu chakaita chidemhese zvizvi handiti? Unotochitenga. Unotanga zvekugadzira mota patsva. Tobhinjwa patsva. Igosimuka here? Inotosimuka. Kusumuka chaiko. Asi kunoko hakuna vanhu vakawanda stereki kudarika kwatabva munhu kwacho. Aiwa kunoko vati vashoma bijana vakawanda mukati. Mukati ndo makazara. Patichapinda namunhu. Akazarisa kunongogadzirwa madhofuremu kuvakisa dzimba kwese anongona nengoro kwese kwese kwamaenda dziriko. Mazen'e emota yando anozogadzira ngoro. Anogadzira ngoro mazen'e iwaya anenge akasimba. Ngaisaziva dai kuti ngoro inogadzirwa nedemhe remota. Aiwa zvokwadi zvina mwari kudaenda asingazivi. Aiwa ndezvaanoita kuno nezvigayo zvenzungu zvinogadziswa kuenda niti. Mabhodho aya atoti atobadarika. Pamabhodho tadarika kuseri kwatichatomaoni futi. Saka apa takuona zvingoro izvo zvidiki amuchiona namai anotengesa ndevesadza. Anga achibikira varumawa kuti vatengewa vanenge achishanda. Amona idzo ndo mota dzemaskrepa dzinotakura idzi. Sa iyo. Iyi kwamuruka. Anga achitakura vaskrepa anenge akunda kumaChina. Undoskirisa kwa zoenda mene kana Joni. Unaona zvemusika unoona zvemusika chake baba. Ndinkwachimba. Tengesa. Alright. Madhoor frame. Ndo madhoor frame aya. Yes, apanotengeswa nesimende pakona. Agora. Kuno kunombouya ekiraka kuno advance. Ndo kwaari kuno. Uya azenda ku. Uripi? Ndiye advance. Munhu watanga tichivunza papa kuti uripi. Uya rawo. Todi tomusiya katodi. Andi. Abona ama radiator anenge achigadzirwa panyuwana. Anenge aboila pa. Saka anotanga waflash wazodzoswa kupa mota zvakare. Kuti umusika wapamberi kwedu yamunoona. Anenge achitengesa muriwo yawo nemakawashi tinawo zvakare. Pano makawasha
musha mukuru zvokwadi. Musha mukuru. Musha mukuru chaizi. Alright. Tengeswa nehuku, anoona vamusika vacha. Kwezvizvi. Izvi zvimabhinu. Izvozvo zviku zvakaita zvifuwo kona kokoni. Izvi zvimaradiators. Ndo radiator yacho. Ndo radiators. Maradiator. Pane huku futi. Nehuku. Achitengesa imaba. Zvose. Zvose. Aimosi. Kwese kwakadzwa mota kwese kuno. Uko wasina notisa kuti muri pedo nedzimba kaini. Tito nedzimba muno. Mujinga nemujinga. Mujinga nemujinga muno. SF station yedu yafa. At least. Unozopererwa nechi? Nefiyo. Saka mwamuchiti kuno kugona kugadzira ndege kungokona zvawo vanhu. Kungokona zvawo vanhu kuno. Ndopanogadzirwa muno asi kungokona chete. Ayo zvozvi zvinopenya malaitsi. Aya malaitsi aya. Mota. Anogadzirwa kuno futi. Malaitsi zvese. Uri kuona. Zvikutoita so. Zvikutoita. Kuno zvikutofa aya mataifi. Uzi apa nasi papiwa. Isso, cara, vamos lá. Achando isso. E compressor. Zvose saka zvangova zvinhu zvimwe chete ke. Zvinhu uko kumberi kunzvana namasiti emakombi hande munoona. Handisa makombi. Mamuchiti kune department inogadzira mota doko ne. Saka avatoriwo vanhu vanotengesa mavheji. Vanotengesa mavheji awa. Ande malaitsi. Saka tongotora madistrict ango. Ndakandapa pane chingisi chamutoona apa. Ndo panoitwa zvimabhushi emota. Vachita sei? Vanotomabori, atanga vamaka, womaborera, wopisa. Ona, topinda nawo. Handi ine baba. Ndokudira kwacho. Vanomaborera zvichitoita, una wesa pasi pemashoku. Mwari kune husi futi mabhushi wayo. Mabhushi waya futi baba pesa. Mabhushi waya rochekerwa, anotona atochekerwa. Mabhushi esa arikuitwa panapa. Mudzimba futi unozviona mudzimba tatova kuti kudzimba tatova kudzimba futi saka dzimba dziri kunodziwa dziri kusaidi yekupi. Ili side rinonzi Jinifu but tikazoti zvekuti south ndingoti kuchura kare kashonzi kumabhachura munhu vanobhacho ndichamuenda kumabhachura saka nonga kwakabaka kwakabaka saka vanhu vari papa pari kuitei ivava vamachafa ndo vamwe vemabhusha musika anomondona varikugadzira mabhusha vari kupisa apa vamwe vari apa vamwe vari kutocheka uyo ari apo uyo mamountains vanisi vachibairira zvese izvi ndozvavanenge vachiita kuno zvese izvi apo pano pachipendwawo mota pavanogadzirawo mota vapanobhita kuona zvese matransef mezvitengeswawo zvemapatsi emota mota yakapfenyengurwa iyo kuno kwakaoma kunoshandwa kane ukaona so vanhu vese ava ungati kunoshandwa chaizvo hakuna mwe chanzi yekupinda zviti kunei totomira iwe kuti ukatoona kuti mota zvadzakira vhamba asi kuna kunongobonderwa chitongoinda munhu unotoinda haumiri tobonderwa itoinda havamiri vanhu vacho kuno saka patapapa ndopasi main center ndopasi main remabhuku ndozi main rachero ndopana senior ndopane masenior acho chaichaiva anogonawo vese vanhu vanongotenga kwakagaza dzimba asi munozivo history yakatatu panzi pagaza here
Haya, ndinazo kuziva. Ya, sanda kuziva.